Munoburika chere mabuja Dzauya nenhau dzomanhoko dzozuva re23 mwedzi uno waChikumi. Mupurisa akabatiwa nonyaya yechimanja mubudu anonzi 17 personal kwai abatiwa nomhosva paaendesiwa kudare rodzimhosva. Tiri kufara kuti kureketa kuno atori mujere repamutokori kwai achagobenhuka mangwana kuti agopiwe mutongo wache. Toramba tichitenda wanoita zvokutonga nhaudzi waita kuti zviitike izvi. Tichindori medu mamutoko muno wana mambo mamutoko watoita kunyora tsamba kuhurumende kuti iedze kureketa namakambani anoita zvokuunga makwari pabodzipo nokuunga iwo matombo matemaya. Heno kana zvikakubudirira nokuti hurumende ndiyo nyakupa wanhuwa marezinesi ekuti waite zvavari kuitazvo. Idi pakatoita kunyangara. Asi tiri kufara kuti wakumboreketawo zvinhu zvibodzi. Jacobo Ngarivhume kwai ari bekufara nozviri kuitiwa naChamisa. Ari kuti iye Chamisa ari kuramba akandodipfama kudeka rahache kunge munhu ari beko kumhanyira, asi ipapa nyika ichienda kumawere. Heno kuti nhanzva yagarihwa nenyika iyi ichagona kumisiwa nani kana iye Chamisa ari bechaari kuita, ndokureketa iko kwaiye Ngarivhume. Heno kana zvikagoreka kugowaita kuti watadze kuwirirana zvinhu mubato rawo roMDC Alliance ro. Ipapa abva atoti iye ari kugoda kuti wanhu wagoite mutongo kahurumende kanouya kachitonga chinguva chipfupfupi kuitira kuti kuitiwe sarudzo. Heno zvikagobudirira, asi toramba takandolinga. Kusaika kwomotika dzinotakura urwere kwanyanya kutsviriridza kureketa kuno. Kwai ipapa zvava zvaita kurova pakazvimba nokutoti wari kuhwara nonyaya dzihwamupengori waribe kana wanowatakura kuwaendesa kuzvipatara kana waruda kuendesiwa kuzvipatara. Idi ukatohwara hwendo huno kanotogona kutoita kadzionere kushamba kwaari ega. Tinoemba kuti hurumende ichagona kuita kuti motika dzakanzi dziya dzauya dzichauya dzirambe dzichikasika kuuya. Dzihwamupengori ranyanya kutekeshera munzvimbo dzakati wande wande. Kureketa kuno nzvimbo nomwe dzino mizinda yokutongiwa kwomhosva Mamutare, Kariba, Chinhoi, Karoi, Mhanduwe pabodzi ponobhindura paribe kana ibodzi yakavhuwa. Kureketa kuno kwai ipapa kwaita nyaya yodzihwamupengo ranetsa, saka kuzviri kuramba zvindopfikiwa. Idi pakanyangaritsa dai wanhu wagoita kushingirira kutofukira iyo nayo mazumbaniya kuti zviite zvakanaka. Bhazi ragobiwa manhoko yano yapfuura ya kwai wanhu wano mutyairi waro nana hwinde wache vanogona kundosungiwa nonyaya yokunzi wakamhura mutemo wochokuita nomugumbiri rakaisiwa nehurumende. Idi paribe chisvinu kunenge kutori kuita kutsitsiriwa nokutsitsiriwa nonhamo chaiko. Wagara wokuntabazinduna kwai wagona kudzingiwa pawari kugara nokuda kwokuti kwai pada kuisiwa tambo dzemagetsi. Heno mabi angu kwai wadzingiwawo wanosvika 10 chaiwo. Tinoemba kuti wachaisiwa pamwe nehurumende kana kuti naiye mambo wawo ari mambo Kanyisa. Siposami Malunga agoti iye kutorwa kwepurazi rawo kuri kutoendesiwa kumatare rodzimhosva ende wamirira manji kuti waratidze pachena kuti hurumende iri kuita zvinhu zvairi kuziva, asi iri kuda kundoita zvokuwapfidzisa kuti wanoitsigira hurumende iyi. Ati iye ipapa mukuru womaferefeti wenyika maCIO ndiye aripo ari kukunidzira kuti zviite sozvoda kuwapisa kureketa kuno. Toramba takandolinga mabi yangu. Wabiti wagochema-chema wachiti hurumende iyi yaMnangagwa kubva payapinda muna 2017 kusvika izvi 2019 yagogwarasha mari inoita mabhirioni 13 mari yekuAmerica chaiyo. Wari kuhwadziwa kureketa kuno wachiti izvi zvanga zviribe kumbobvira zvaitika, asi tinoziva hedu kuti wakabvira kare wanhu wobatori wachindoba kubvira paya pakareketewa naMugabe mabhirioni 15. Idi heno mabi yangu kuti zvichapera chere kana kuti zvicharamba zvindoenderera mberi. Hurumende yagonzi kwai ichaboya milioni romadhora okuAmerica pamari iri kupuwa nokambani yokuimba mining. Kambani iyi yati zvoni iri kupa vanhu
zvikamu zvavo mukambani iyi mari kureketa kuno pamamiliyoni 5 ayakaboya toramba tichizvitenda. SRC yagoreketayo kuti mitambo yakaita sonhabvu yakubenhuka mushure monge waita zvinhu zvodziwa mupengo, kureketa kuti Chibuku Super Cup yakubenhukapo kare pabodzi pono zvimwe zvekunhadzirira kutamba nhabvu. Idi matimu zvikwata zvanga zvatoita kupembera kuti zvamisiwa zvagwapo kare. Teenager Debe kwaiya agoendesiwa kuAmerica achibhadharwa mari inoita miriyoni ribodzi nozviuru 600 zvomari yokuAmerica noDynamo Houston. Toramba tichizvitenda izvi. Tiringe edu dzopasi rese. MuSouth Africa kunowana masoja watanhatu waendesiwa kudarauzi mhosva anonyanya kubatsira vanhu vanobadzi motika kuti wadziya wambutse kuenda kuZimbabwe. Toramba tichitenda waita kuti zviitike izvi. Apa munyaya inorwadza kwaipapa vanhu vagoreketa kuti kwabawa vana vanosvika 10 pabodzipo waireketa mapwapwa chaiwo kunyepa hawo. Petera Mupedi kureketa kuno kwaiya gonzi nehurumende achagopinziwa kumataraudzi mhosva chaiko. Tiri kuramba tichindozvitenda izvi. Kwaino watungamiri weSADC wagotumira masoja kuMozambique kurwisana newapanduki. Heno kana zvikakubudirira watipo kare wari kudaba kuti zvirango zvoupfumi zviri kuwa kuri ZANU-PF zvirambe zvindoripo. Malawi yatiyo yakuda kutanda kuti irwisane nechirwere chomarariya kusvika gore ra2030 chinge chakuwa. Heno kana wakazvikona asi toramba tichivarovera manja. Strive Masiyiwa atanika pachena kuti chirongwa choCOVAX chakaitiwa nevanhu vanga vari kureketa zvinhu zvavari kuziva. Wakaita izvi chirongwa ichi asi mumwoyo yavo waribeka napfungwa yekubatsirana nonyika dzemuAfrica. Idi zvinorwadza mabi angu. Nigeria kwaiya kuti ichawaka muzinda wokuisa zviumbiwa zvawakabenhutsiwa. Toramba tichitenda izvi tichimba kuti wachaita kuti zvikasike zvaitika izvi. WhatsApp yagotiyo yagotanda kuda kuti vanhu vagogona kutenga zvinhu padande mutande pavopo zviri nyore. Heno mabi angu ticharamba takaringa tichimba kuti zvichagoitika nokuchimbidza. Tiri ipapo panyasi topetera zvirauro pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.